In the harvest, fields now ripened, there is work for all to do. Hark, the voice of God is calling to the harvest, calling you. Little is much when God is in need. Labor not. You know there is a crown, and you can win it only if you call in Jesus' name. Little is much when God is in it. Labor not. You know there is a crown, and you can win it only if you call Jesus' name. Does the place you're called to labor seem so small or little known? It is great when God is in it, and He won't forsake His own. Little is much when God is in need. Labor not. For wealth of fame. There is a crown, you can win it if you call in Jesus' name. Little is much when God Little is is in much need. Labor not. There is a crown, you can win it if you call in Jesus' name. when the conflict here is ended and the race on earth is run. You will say, if you are faithful, welcome home, my child. Well done. Little is much when God is in it. Labor not. You know there is a crown, and you can win it only if you call, only if you call, only if you call in Jesus' name. Little is much when God is in it. Count your blessings, name them one by one by one. Yes, you can win it only if you call. Oh, just trust and obey in Jesus. All you need is call in Jesus' name. You know there is a crown only if you call in Jesus' name. When He cometh to make the Israel all
My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. Welcome to Kids Corner, boys and girls, mothers and fathers, teachers, and those who are young at heart. Thank you for joining us on this blessed Sabbath as we continue to learn about battles in the Bible. But we are not just learning about these battles, but we want you to know that the Lord is in charge of the affairs of men. No matter the battle, the Lord is ready to fight for you. Our theme verse for the next 8 weeks is coming from the book of 2 Chronicles chapter 20, verse number 15, where Jehoshaphat reminds us that the battle does not belong to you, neither does it belong to me, but the battle is the Lord's. And remember, do not trust your skills, do not trust your judgment, do not trust your understanding, but trust in the Lord, and God will help you fight the battles. Actually, you don't even need to fight, because the story today will remind us that indeed the Lord is in charge of the affairs of men. Wow, let me just give you a quick recap. On day number 1, we're learning about the story of Moses as he tells the children of Israel, fear not, for the Lord would fight for you. And we remember the Red Sea parting, and the Egyptians, they saw them no more forever again. And we learned about how God brought the walls of Jericho, no matter how fortified they were, because the Lord is willing to fight our battles. And let's also remember the story of David and Goliath. David came in the name of the Lord and he found victory. And the last one was the story of Jehoshaphat, where we find our memory text, where the Lord was to bring confusion in the camp of the enemy. So sometimes we need to pray and fast, and God will give us the victory. And today we are in the book of Judges, where we find the story of a man whose name is called Gideon. But Gideon was not just a mighty man of valor. According to the Bible, he was even hiding for the Midianites. You know what he was doing? He was beating wheat in a wine press. I mean, who does that? Unless if you're only a coward. But I like the salutation. He is greeted by the angel as a mighty man of valor. You remember the story. And he even confessed, I'm the weakest in my father's clan. So why would you call me a mighty man of valor? Let me remind you, boys and girls, God does not see who you are today, but he sees who you can become when he works in you. So that's what God is all about changing lives. And God does not call people who are qualified for this work, but he qualifies the people that he calls. Anyway, he's the one who is fighting the battle, so he doesn't even need anyone who is so strong. So he even used Gideon as he was going to fight the enemy. The enemy were in numerous numbers, and Gideon, you know what he did? He thought, I could bring all the men who could fight. Guess how many there were? 32,000. But still, it was still a small number to the enemy. But when God looked at Gideon, he says, Gideon, I want you to know, you are not fighting the battle. If you were fighting the battle, you probably needed more men. But I think the number of men you have are too many. 32,000? When you've got God on your side. No, I think just cut them to a small number. And you know what he did? He just made an announcement. All those who are fearful, go back. 22,000 men left, and he was only left with 10,000 men. And God said, still the number is too much, until Gideon remained with 300 men from a whooping 32,000. I mean, that's even probably less than a percentage, a 1 percentile of the whole army. But the Lord wanted him to see that when you have God on your side, you do have the majority. You don't have to depend on others. In fact, you don't actually need the strongest. If you realize and you read the story carefully, you actually see that it was still the weak of the weakest that Gideon remained with. But I want you to see the hand of the Lord in the battle that we are talking about. Even as they went, you know what he did? God told Gideon that you're not going to fight the usual way. You are going to do it in an interesting way. You are going to break the 300 men into 3 camps, 100 of each. Some are going to blow the trumpets. You're going to carry some pitchers, or like old something that looks like a vessel, and then you are going to break them. I mean, the method of God is not the method of man, because he is in charge of the battle. He does it in such a way that it's so humorous, and at the same time you look and say, wow, my God is so big. He is so strong and mighty. I mean, there's nothing my God cannot do. And then when they went for battle, you know what the Lord did? He told these 3 groups to follow his instruction. Beloved boys and girls, mothers and fathers, and those under the dictates of my heart, obedience is probably the next best thing that can guarantee us victory when the Lord is fighting our battle. And they did exactly what they were told to do. They sang, they blew the trumpets, they broke the pitchers, and when they did that, it was so heavy that the enemies thought that, wow, God himself has arrived, and he turned
the enemies of Israel to become enemies of themselves. And they also did the same thing like what happened in the story of Jehoshaphat. And the Lord brought victory to the children of Israel and to Gideon. But what I like about the story of Gideon, Gideon was the first one to attest that I am so weak. Even my father's family is so weak. And God has decided to use the weaker vessels to show that God is powerful. When we trust in the Lord, He can guarantee us victory even when we are at the weakest. You know, at our weakest, God is at the strongest. So I want to let you boys and girls, in the battles of our lives, once we are able to attest to God, to say, God, we are weak. But one thing that I've seen in all these battles, if you only are obedient to the biddings of the Lord and do what the Lord has asked you to do, you are rest assured that victory is certain. So boys and girls, you must accept who you are. But when you accept who you are, trust the Lord and live according to His biddings and His charge. Because when we obey the Lord, we are able to render victory. Remember, obedience is better than sacrifice, because when we do so, the Lord is able to fight on our corner and He is able to give us victory. And what I like about Gideon also, he does not praise himself. He takes all the glory and the honor to our Lord. So as the Lord continues to fight battles in your life, please remember to glorify the Lord who is in heaven. And may you tell people that there's a God in heaven who is willing to fight battle for His children. May God continue to bless you as He continues to fight on your behalf. May God bless you and may God be with you. Let's meet again on day number 6 as we'll continue to learn about battles in the Bible and how God, who is big, strong, and mighty, is able to fight our battles. God bless you and God be with you. Bagadzira shoko vakutuma
zivisa vose siya zvese zvakaipa siya kuchiva unoka kama kusiya zvivi asi Jesu anobatsira siya zvinokutadzisa izwi rataura panzvimbo tsvene Mozisi kumuratsa pato dzako nzvimbo yauri itsvene Mozisi kumuratsa pato dzako nzvimbo yauri itsvene pamberi pechigaro chashe ndipo panoyera tofugama pasi tonamata Mozisi kumuratsa pato dzako nzvimbo yauri itsvene Mozisi kumuratsa pato dzako nzvimbo yauri itsvene Mozisi kumuratsa pato dzako nzvimbo yauri itsvene kumuratsa pato dzako nzvimbo yauri itsvene ngatiimbe pamwe tese kudza zita raTenzi mbiri ya mambo ya Mwari kudza zita raTenzi mwese kudzanyi zita raTenzi kudza zita raTenzi mwese kudzanyi zita raTenzi kudza zita raTenzi Jesu zita remasimba kudza zita raTenzi rine simba kuponesa kudza zita raTenzi mwese kudzanyi zita raTenzi kudza zita raTenzi mwese kudzanyi zita raTenzi kudza zita raTenzi ngatipume zvinyangadzo kudza zita raTenzi tachenurwa ngeroparo kudza zita raTenzi mwese kudzanyi zita raTenzi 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 kudza zita raTenzi pamchinjiko pane upenyu Jesu ativitarise pa
mumangezenando amberindo wona zakanaka mune upenyumukutarisa muchinjikwa Jesu iye akanyemwerera kutilawa mumatambuzo muchinjiko unandisimbisa mune upenyu mukutarisa muchinjiko Tarisa mchinjiko ndosimira muchinjiko hakuna anozaputika anosimira simbaredenga mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari Dinoda chimwe chochiro unatenzi anondipa kana nemvura nemoto ndinochema undisambe moyo wese kana matamo ndipise zvitema zvinopera kuti mundipe kuona nepachena ndichafara asi kucheneswa moyo kondifadza Sambe moyo wese kana matamo ndipise azvine izvo zvitema zvinopera undisambe moyo wese kana matamo ndipise tema zvinopera asi kuti ndacheneswa ndizvo
izvo ndichazonzwisisa ndizvozvo zvirozvo zvenyu tinoona onesa mwemoyo wese kana matamondipise hazvine izvo zvitema zvinopera tinosiya zvakaipa nezvifungo zvakashata asi kana ndichiedza ndakaipa onesa mwemoyo wese kana matamondipise hazvine izvo zvitema zvinopera onesa mwemoyo wese kana matamondipise hazvine izvo zvitema zvinopera ngatarise kubhuku raVahebhero. Vahebhero chitsauko 11 toda kutarisa mavhesi anokwana kuita mana atinowana ipapo. Tisati taverenga ngatiwane mukana wekunamata. Ishe tomutendai potoverenga soko renyu, tinokumbira kuti mutipe njere dzekududzira. Akateerera anzwe murimi muri kutaura muzita raJesu tanamata. Amen. Zvino kutenda ndirwo rusimbiro rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni, nokuti naiko vanhu vekare vakapupurirwa zvakanaka. Nokutenda tinonzwisisa kuti nyika dzakanyatsorongedzwa nezwi raMwari. Naizvozvo zvinhu zvinoonekwa hazvina kuitwa nezvinhu zvinoonekwa. Nokutenda Abheri akabayira Mwari chibayiro chakanaka kune chaKaini, akapupurirwa nacho kuti akanga akarurama, Mwari achipupurira zvipo zvake. Naiko kutenda iye kunyange akafa hake achangotaura nazvino. Mwari awedzere chikomborero pakuverenga kushoko rake. Musoro weshoko unoti kutenda kwaAbhero. Mukatarisa vari rekutenda kana kuti faith, ivara rinodudzirwa munzira dzakasiyana-siyana. But mubhuku raVahebhero rinotitsanangura, especially chapter yataverengai, inonzi the heroes of faith chapter. Chitsauko chemagamba erutendo. Ndopakavata magamba ese apa. Muchaona kuti imomumu magamba mazhinji rather. Imomumu munodudzirwa kuti chinonzi rutendo chii. Regai nditi tisanyanya kunetseka nekududzira rutendo, but ruite. Kana usingarurwisisi kuti zvinomborevei, ruite. There are 3 essentials of faith. Zvinhu zvitatu zvinokosha zverutendo anoda kuti ndigobata musoro mekutsanangura vhesi yekutanga yatanzwa. Murubva mana pakuti kuti panapa munyori ari kuti panapa zvino kutenda ndirwo rusimbiro. Maibataka rwezvinhu zvatinotarira. Pfungwa iripo ine chekuita nerusimbiro, hope, rutendo, faith. Kana isina, ukabvisa hope mufaith haisiri faith. Ukabvisa future mufaith haisiri faith. Ukabvisa matambudziko
varere kuti matambudziko ari buditsi zvakanaka, ukabvisa zvinhu zvinokanganisa, right, pafaith haibudi. Because chinoita kuti faith izonzi faith ndokunge pane zvinhu zvinokanganisa zviri kuita kuti vanhu vati zvingaite here, munhu wobva ati ndinotenda kuti zvinoita. Ukada kubata, ndakaona imwe advert inoti seeing is believing. No, believing is not seeing. Kana uchinge une rutendo hazvidi kuti uone. This is why shoko raMwari chiti hatifambi nekuona but nerutendo. Ukaona rutendo gwako uda kuti rutange gwaona zvinhu, hakusi rutendo. Remember that day apo Jesu akamuka ndokubva mukomana akadhauta Dimas akati akwete, ini handoda kutoita zvokupinza chigunwe changu mukati mezvanza zvake. Kunonzi Jesu achiuya anomuti kochiuya ka upinze zvigunwe zvako. Ndokubva awira pasi akati ndinotenda Ishe. Jesu anotaura anoti vakaropafadzwa avo vanotenda vasina kuona kana kubata. Haleluya. Zvoreva kuti rutendo rine chekuita nezvinhu zvatisingahwisisi but tozvigamuchira kuti ndizvo, kunyange tisingazvihwisisi torarama sekunge zvinhu zvacho tave mukati mazvo. Ndo imwe definition yekutanga. Yechipiri inoburitsa kuti rutendo, it is taking God by his word. Rutendo rusina shoko raMwari mukati harusi rutendo. Rutendo inyaya yekuti zvataurwa naMwari toita izvozvo, tozviita kunyange ukasazvihwisisa, kunyange kwauri zvisinga make sense, because Mwari ndiMwari wareva, unobvuma mukati mazvo. Tarisai kamuone kuti kwanzi vakatitangira vakatenda sei. Kwanzi nekutenda tinohwisa kuti nyika dzakanyatsorongedzwa. Muri kuibatirwa naMwari. Nyika yatigere inoi tinotenda kuti yakanyatsorongedzwa. Chiri kuita kuti tibvume kuti yakarongedzwa rutendo. Ukangobvisa rutendo hapasisina creation. Why? Because even Adam na Eva vakanga vasipo nyika ino ichisikwa. You see now, Adamu akangowana zvinhu zvavapo, akaziviswa kuti zvinhu hazvina kungovapo, ndini ndazvisika. Iye pachake akangovapo, haana kuziva until audziwa kuti ndakusika ndini. Saka Adamu ari kutenda kuti Mwari musiki, asina kuona Mwari achisika. In other words, Adamu akaparticipata mufaith yekuti God is the creator. Even if akanga ari panyika isina chitema. Teresa, chitema apa hachipindi panyaya rutendo. Pasina even sin, faith was there. Rutendo kwafa kumhanya mberi kwechitema. Even Eva paakasikwa, Adam was not there. Achisikwa Eva akabvuma kuti asikwa naMwari, kunyange nemurume wake akasikwa naJehovha. Mubva mana panapa kuti vari vaviri vakatoembresa nyaya yecreation by faith. Saka ukaona iwewe uchiti Mwari hako kana kuti nyika haina kusikwa, hakusi kuti Mwari hako, chausina faith. Kana washaiwa faith, the Bible says hazvibviri kufadza Mwari. So muribva mana panapa kuti faith is very very important. Actually mukaitarisa inototaridza kuti ine mavara maviri akaumbwa na faith, hypostasis. Inoburitsa pachena kuti chunhu chine yatingati foundation, hazikusi kutenda kwepamusoro, but zvinhu zvauri kuti izvi ndinotenda mukati mazvo. Rega ndikutaura kuti munhu anenge ane rutendo netimu yake yebhora, kunyange ikarohwa mufirst half, anoti inodzora, kunyange asiri muground. Hazvidi kuti upinde muground kuti ihwine. Ivavo vari koko, hazvidi kuti vakuone uchivakuza. Vari kwavari kuLondon, vari kuManchester ikoko. Ndataura timu yomwe here. Ivavo vanohwina uri kuno ende wotofara kuti ndakuudza kuti tinodzora. Why? Unotemba netimu yako uchitoti we ninge achakanda. Ndataura language yenyuka. Ronaldo ari kukanda, kunyange usinaye, usiri kumupa simba rekukanda. Saka faith in your team inoita kuti urambe uchiukera bhora.
ukashayiwa faith nayo hauindi even paTV kunoriona. So faith inoita kuti upinde muaction. Saka rega ndiri pazvinhu zvitatu tigozoinda panyaya yemukomana uyu watataura nezvakanonzi Abhero. Zvinhu zvitatu izvi atinoti ma3 essentials of faith akamira kudai. Number 1, zvinowanikwa pafaith, it is believing. You see now, chonetsa mavara echirungu, ukataura vara rimwe chete unoda kuti utsanangurira wataura, unoda kutsanangura futi iroro, ende paunoritsanangura unotaura rimwe roda kutsanangurwa. Saka regai ndingoti it is believing, kutenda. Maona kuti faith inonzi kutenda, believing inonzi kutenda futi. Saka shona inoshota, believing iri kutaura pfungwa yekuti zvataurwa ndizvo. Kunyange vamwe vakati hazvisizvo ndizvo. Ukabvunzwa kuti sei uchiti ndizvo, unoti ndinotenda kuti ndizvo nokuti ataura ndinomutemba kuti haanyepi, anotaura zvinhu zvechokwadi. Mazvibata kaizvo. Saka chiri kuita kuti nditembe kuti ichadzora timu yangu ndechekuti akambodzora. Muripo here vanhu vaMwari. Ndoiziva kuti akambokanda, saka achakandazve. Saka believing iri mukati mefaith. Ukaona usisina chaunotenda mukati meupenyu waparara, kuti ubhilivhe chino ndechekuti akubhilivhisa. Mwari anotibhilivhisa. Kana uchida kuona kuti Jehovha vanotibhilivhisa, just check kuti kudenga kwakarongedzwa zvakadii. Cheka kuti zvinhu zvakakupoteredza zvakadii. Kana watadza kucheka, tarisa iwe pachako kuti wakarongedzwa zvakadini. Hapana chinhu chakaitwa chisina kuitwa naye. Saka Jehovha anotibhilivhisa kuti kudenga kwakagadzigwa naye. Saka we must have belief, or we must be believing people kuti tiende rutendo. Another essential component of faith is doing. Kungobhilivha usingaiti hazvishandi. Do you see kuti even vese vari kutaura nezvavo ava mukati munhoroondo yevanhu vanotenda, pane chavakaita. Rutendo gune action. Rutendo hakugari pasi. Rutendo guri kufamba. Rutendo gunoinda, gunoyambuka nyanza, asati asvikapo kuti ndiri kunoyambuka, ende utonoyambuka nokuti anoyambuka asati ayambuka kuti ayambuke. Makamboona here vanhu vanopiwa minda, inoziva kuti anopiwa munda nasabhuku. Ndakutaura kuna vanhu vanoita zveminda. Ukapiwa munda nasabhuku kuti ndo munda wako, anokutaura sabhuku anokuudza kuti nzungu iri apa. Mukuzvibata ati panenge pane mazimiti obva ati nzungu iri apa nebagwe riri apa. Ari kureva kuti umu munoita bagwe. Saka paunenge uchipiwa munda uchiubvuma, uri kuona matons and tons of harvest yemaize. Saka faith ine chekuita nebelieving, but faith inoda action. Hati iti rutendo takangogara. We need to act. Topinda mgiya refaith. Kana une faith yekuti unogona kurora, pinda mu action. Aurori nekutsinzina. You need to act. Saka faith inosumudza munhu paagere. This is why Jesus paiponesa vanhu aiti si kutenda kwako kwakuponesa Teresa. Apedza kuti kutenda kwako kwakuponesa obva ati simuka ufambe. Muri kuona kuti faith unenge wapona kudhara, but ukasa acta. You can imagine vanhu vaya vainzi simuka ufambe, obva ati mai ndinosimuka sei, inanisa ndagona usimuka. Jesu atotaura kuti wapona, but hauponi ukaramba ugere. Zvoreva kuti unofanira kuacta. There are many times patinotora rutendo tichiguisa kusiko kuti munhu asingadi kuverenga anoda kupasa nokuti anamatira kupasa. Munhu asingadi munhu anoda mari anoda kunamata achienda kumasowe, haadi kuenda kumusika. Rutendo rwekunyepera inonzi presumption. Rutendo gunoacta. Munhu anosimuka oita rutendo guri maari. By that vakafamba mabibi mazhinji akafamba. Even ana Bhatimio vakaona. Shoko raMwari rotadza kuti vakasimudzwa nemhodzi yerutendo yakanga iri mukati mavo. Even mukomana akanga agere pabiravira 38 makore, Jesu achimuti tora tsapata yako, tora rukukwe gwako ufambe.
haana kufamba musi iwoyo chete. Teresa akaramba achifamba kusvika azofa achifamba. Zvoreva kuti rutendo rune action, and action yacho haimiri, inoramba ichiinda kumberi. Ukaona nhasi munhu achiti atenda, mangwana arega, mangwana atenda, rutendo gwake gwakaremara, ndoinonzi dead faith. Because kune mafaith matatuka, kune inonzi dead faith, koita inonzi demonic faith, poita inonzi real faith, kana kuti active or living faith. Why do we say kune demonic? Madhimoni naiwo anotenda kuti Jesu mwanakomana waMwari. Vakanga vachitaura havana Pauro ava vanhu vaMwari, madhimoni aya. But madhimoni haaekti. Kana kwanzi imbai muchechi visai zvegumi chengetai sabata, madhimoni haaekti, anoektisa vanhu kuita zvakaipa. So faith ine chekuita neaction yako kuti upinde mugiya rekutaridza kuti une rutendo. And then number 3, essential of faith is worshiping. Kushumira. Mukacheka pavanhu vese vachataura mumaseries anaya, tiri kutaura vanhu vakashumira Mwari. Rutendo husina kushumira haguzi rutendo, igasva. Kana tikave nerutendo gunongofamba but isingashumiri Mwari. Vazhinji vane rutendo gokuti zvinhu zvichavafambira but havadi kunamata Mwari. Vane rutendo gokuti vachaita zvakati but havadi kushumira. As long as tabvisa worship, our faith is baseless. Faith yedu haina midzi. Why? Because rutendo kunofanira kutisvitsa pakunoshumira Mwari nekunamata, kuti hatigoni kuita chinhu chandatenda kuti chinoita kana Mwari musina kupindira. This is why 8:18 yaDeuteronomy inoti uzive chinhu ichi kuti ndini Jehovha anokupa simba rekupfuma. In other words, tinofanirwa kushumira Mwari kuti Mwari atiropafadze nezvacho zvatinenge tichida. Rega tiende pana Abhero, nokuti ndo musoro weshoko kuti kutenda kwaAbhero. Kana tikatarisa mukomana anonzi Abhero uyu ndiye angari second born yaAdam naEva. And the Bible says mukomana uyu akaita rutendo kunohlisa. Why? Because kunonzi akabayira Mwari chibayiro chakanaka. You see, muchirungu inonzi a more excellent sacrifice than Cain. Listen very carefully. The word excellent there rinobudisa pachena kuti hapana chimwe chinodarika ichocho. Abhero akaita zvinoshamisa. Sei tinoda kunhonga tunhu tutatu katuya turi muna Abhero kuti anzi ane rutendo. Number 1, tatisusu rutendo gune believing mukati, and then rutendo gune doing, rutendo gune worshiping. Toda kuona kuti zvirimo here. Rutendo gunofanira kuine zvinhu zvinorambidza. Abhero airambidzwa kuita kuunza chipiriso chakanaka nekuona mukoma wake achiunza chisiricho. Saka paitori nehondo, vanhu vaviri vari kunonamata, umwe ari kuunza miriwo, umwe ari kuunza gwai. Already there is a controversy iri mukati mechechi. The church is divided. Some are bringing their produce, some are bringing from flock. Saka mukati mekereke maita vanhu vairi, saka pane kudhonzerana already. And I want to believe kuti vakomana vakatombokurukura vachiti konai budhi, imi mouya seko nemichero yenyu, hamuna kunzwa here kuti kana chiita zvipiriso panodiwa gwai. Ende Kaini akati hazvina nebasa rese chero chandauya nacho. Varimo mukati mekereke vanenge vari muchechi, munenge mune machechi mairi. Teresa, kune chechi yaAbhero koita chechi yaKaini. Muchechi imwe chete imomo mune vano rutendo guri perishable, rutendo guri based on their merits, vanotarisa kuti mabasa edu, rutendo hunoora. Ndogo vanounza ikoko. But Cain akanetsana nemunun'una wake, not practically, but nekuda kwekuunza zvinopesana. Saka Abhero unonzi akaunza the most excellent sacrifice. Chicha chiri musacrifice chinonzi chiri excellent. Mukacheka muno pamasacrifices Abhero kunonzi akatora kubva pazvipfuwo firstborn. You see now, firstborn, firstlings. Kurauta akatora dangwe.
Teresa padangwe pane nyaya. Ukaverenga 4 verse 24 if I'm not mistaken ya Exodus. Inotsanangura Moses achitumwa naMwari indaunoudza Faro kuti aburitse Israel. Israeli idangwe rangu. Animazvoona kaizvo. Zvoreva kuti Israeli ndio mudyi wenhaka. Saka kana ukasaburitsa Israeli ndichauraya dangwe rako ugoona kuti zvinogwadza sei kurambidza dangwe kusununguka. Kureva kuti kusasunungurwa kweIsraeri kurawa. Kusanamata kwaIsraeri. Israeli aibudiriko muKenani muIgipita. Vaibudira kunonamata. Makanzwa here chinangwa chavakanzi vabudire muIgipita vanhu vaMwari. Havana kuburitsigwa kuti vari ngorohwa nekupisa zvitinha neuswa. Kwete. Vakanzi chashota pana Israeli. Mabasa taona mabasa. Vari kubatirwa ndanzwa kuchema kwavo. But shoko guru ndere kuti ndoda kuti vanondinamata. Saka Cain naAbel vakainda kunonamata. But umwe aida manamatiro ake asingadi manamatiro aMwari. Saka Abel anonzi akaunza chipiriso chiri excellent. Why? Number 1. Akatora firstborn. And mukacheka Jesus ndiye anorepresentwa nefirstborn. Mukacheka mukati Leviticus chapter 3, I think from verse 16, inotsangura about issue yemasacrifices. Kuti kana mchinge maunza the firstborn of every creature. Ingava kana yedhongwana, kana kuti yembudzi, kana kuti yembudzana, I mean yegwai. Kana ingava yemunhu, mafirstborn ese ndeangu. Teresa pakakorapa. Mafirstborn ese ngauye kuchechi azourawa. Ndo rakanga riri shoko. But pozonzi right, asi ndoda firstborn yemuka, but handidi firstborn yemunhu. Saka kuti mudzikinure munhu anenge ari firstborn ngauye naye kuti azourawa, but ozonzi chirega kufa pauita gwai. Ndori chafa pachinzvimbo chako iwo chidzokera kumba waitwa redeemed by the lamb. Teresa pane nyaya apa. Kana yakanga riri dhongwana, chimwana chedhongi chainzi kana chaberekwa chiricho chekutanga chaitsinhaniswa nehwai. Kana kuti yaivhuniwa mutsipa, yaisachekwa, yaingotyorwa mutsipa yobva yafa. Why? Because yaifanirwa kudzikinurwa nehwai. Why? Ndo yaifanirwa kufa. Saka Abhero, avo vakomana kutenda kwaAbhero, Abhero pari kuuya nezvipiriso. Rega nditi Abhero akanga akatakura Cain. Because aifanirwa kufa ndiCain. Ndiye akanga ari firstborn, but Cain akauya nemakabeji. Haana kuuya negwai raifanirwa kuti ritsinhanise neupenyu hwake. Varipo vana Kaini mukati mechechi vanoda chitendero chirilula-lula. Havadi zvinhu zvakaoma. Havadi kunamata Mwari vachipiwa miganhu. Kunamata kwemakabeji. But avo vakaita sana Abhero vanotora gwayana riri Jesu Kristo iro rinotakura zvivi zvenyika. Ndo vanoritora voriisa paaritari. Saka kana vachinge varitora chii chaitika, vaibvisa feti inomirira sin. Feti yaibva pai, imwe yaibva paitsvo pamakidneys, imwe yaibva mukati even pamusana apa paibva mamwe mafuta, mamwe aibva mukati chaimo makanga mune nyama muya munenge mune mafuta ndomaivhomogwa. Feti yese yaibviswa, ende feti yese ndo yaipiswa. And chinge yapiswa yaimirira chitema. And then muka yaizenge ichinzi kana ichinge yaurawa yaitogwa imwe nyama yopiwa kumuprista. Bandauko rekumberi nechifuva ichi chaipiwa muprista. And then imwe nyama yaidliwa nevanhu vakanga varipo. Saka mubva maona kuti this yaimirira kuti Kristu anofanira kuva nerugare nemuprista. Anofanira kuva nerugare, munhu auya nechipiriso aifanira kuita rugare nemutungamiri wekuchechi, oita rugare naJesu nekuda kwemafuta aya akanga achipiswa, and then oita rugare nehama dzake. Saka Abhero ari kuuya naJesu paaritari kuti zvivi zvake zviregererwe. I want to believe panguva ino kuti umwe neumwe anobvuma kuti zviro kwazvo mufana uyu akaita chinhu chakapesana neimwe chechi. And what happened? Pakupedzisira tinoona Cain achiuraya
Abhero. Handizivi kuti muri kuiona here tsoro kwairi kuenda. Vese vachamirira Mwari pamazuva ekupedzisira. Vachaita uphold the standard yaJehovha yekunamata. They will be persecuted by Cains of that time. Vachaurawa, vamwe vachaiswa majeri naCain. Chedu vanhu vaMwari ngative nerutendo kusvika pakufa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti nerutendo Cain wakapa chipiriso chakadarika Abhero chaCain, akapupurirwa Teresa nacho kuti akanga akarurama. I want you to listen to this one. Akapupurirwa nani? Because paakaita izvozvo haana kuzoswera, haana kuzoita rimwe zuva akabva afa, akapupura idenga kuti akanga aita zvinhu zvakanaka. But then the Bible says kunyange afa hake achangotaura nazvino, kureva kuti kunyange akafa, the faith of Abel still lives on. Rutendo hagufi patinofutsira munhu waMwari. Kunyange neguva rinopupura kuti apa pakavata munhu waJehovha. Ndoda kuti tinamatire rutendo kuwana Mwari, tive nerutendo ikoku, rutendo kunouraisa, rutendo kusingararamisa, rutendo kwokuti kunyange tikazviita, kunyange vakaponda, nyange vakauraya, zvichasara zvichitaurwa kuti ava vakafa vakabata pamupendero wenguo yaJesu. Handizivi kuti ndezvipi zvausangana nazvo pamusoro pekushumira, ndezvipi zvikudhonzerana noupenyu hwako. Humwe uKaini muupenyu uinhamo yakatibata inotirambidza kunamata Mwari muzvokwadi. Humwe uKaini mukati moupenyu hwedu inyaya dzemhuri. uKaini wakamira papapa iuda kunamata, unokudhonzera pasi, but weramba wakabata chipiriso chako. Humwe uKaini mararamiro ari kuita vanhu, urwere uKaini uri kuuya nemakabheji mukati moupenyu kuti kubvisa paropa uchikuendesa pazvinhu zvakareruka, ramba wakabata chipiriso. Humwe uKaini mukati moupenyu zvingava zvinhu zvinoitika munyama yako, kurwara uKaini uda kukubvisa pana Jehovha kuti uende kun'anga nekuzviprofita zvenhema. Iwe mira pana Jehovha uite chipiriso chinomirira Jesu Kristu uyo akafa pamuchinjikwa achadzoka kuzotitora kuenda nesu kumusha, musha usina nhamo, pati musha une rugare. Shoko raMwari roti naiko kutenda iye kunyange afa hake achangotaura nazvino. Unoda here kuramba uchitaura kunyange wafa? Pfungwa yekutaura yesu kuti vakafa vanotaura, but mabasa ako achasara achitaura. Vazhinji vedu tinofirwa totaura kuti munhu anga akanaka, but hazvibvisi kuipa kwake kunozikamwa nevekure. Mabasa ako anofanira kutaura kuti uyu anga ari munhu waMwari kusvika Jesu achidzoka. Unoda here munamato kuti Mwari ndipewo kutenda sekwaAbhero? Kutenda kunotaura kunyange ndafa. Kana chishuwo chako, pinda nene panguva yekunamata apo tichipedzisa rusando rwuno. Baba wokudenga tomutendai, mukomana uti ati challenger akauya nechipiriso chiri more excellent, chinoburitsa pachena kufa kwenyu pamuchinjikwa. Saka akava nerutendo achikuonai muri kure kuti muchazotifira, akazvitaura akaparidza pamberi paCain. Cain haana kutendeuka. Makamuparidzirai mimbune, haana kutendeuka. Toda kunamata, chinamatira vana Abhero vari kukuniswa nana Cain vari pameso pavo. Vamwe vari kukuniswa nekuda kumarelationship ndo vana Cain. But this morning angava manheru kune umwe, tinonamata mutipe simba rekubata chipiriso chinova Jesu Kristu, kudakara mari dzahwamanda yekupedzisira. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Rukariro oro rwangu rosembere kuna Kristu handina wiri nemuno asimozita raJesu dinomira kukunda Jesu.
Jesu ndiye domo leyo yangu, simbe ndichanyura zangu, kuti awi kwa titi zake karira upepo uhuru yesimba ruoko rwake ndobata dinomira kuna Jesu ndiye domo leyo yangu, simbe ndichanyura zangu, sifungo sikwinile kulabo abatebile nangamina ngitangele uJesu ngizamtebile uJesu Kristu etwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kukhala itilongo kuyena ngikhuphukele ngigqokise ngobungcwele esigodlweni yovela uJesu Kristu etwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula uJesu Kristu etwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula.